Takuchitarisa basa rekuita kumba. Tine mabasa mazhinji ekuita kumba asi ngatitarisei zvatapiwa pano. Nyora mabasa anoitwa mumwaka inotevera. Saka mabasa anoitwa muzhizha: kutanga kurima, nekusima mbeu. Saka izvi ndizvo zvinoitwa muzhizha: kurima nekusima mbeu, zvakare kupurira minda. Saka kunonzi kupurira minda kana kuti kupurira minda kubvisa mauswa nemaweeds anenge ari mumunda, zvinoitwa munguva yezhizha. Kudiridzira minda kana muine nzira yekudiridzira mumunda, zvikuru sei kushandisa yavanoti irrigation muchirungu, ndonguva yazvinoitwa nguva yezhizha. Tine zvakare kuchekerera minda, iyi ndo yavanoti thinning, kuchekerera minda. Munguva yezhizha vanhu vanodyara miriwo inokasika kukura. Saka kudyara miriwo inokasika kukura. Kuchengetedza zvipfuwo nekuti kune denda remakonzo nezvipembenene. Saka pane inguva yekuchengetedza zvipfuwo. Huku, madhadha, mbudzi, makwai. Tine inguva zvakare yekudzivirira zvirwere zvezvipfuwo. Saka zvese izvi zvinoitwa muzhizha, vamwe vanoriti zhezha. Tichibvapo tiri kuda kutarisa zvinoitwa muchando. Muchando tine inguva yekupisa moto, tiri kureva kupisa huswa nemarara, nekuti moto hauparariri zvakanaka nguva yechando. Inguva zvakare yekuunganidza huni. Nguva yekuomesa chikafu. Kana chiti kuomesa chikafu tiri kureva zvinhu zvakaita semufushwa, zvoitwa munguva yechando. Inguva yekugadzira matura achazoisirwa chibage kana takohwa, kana dzimwe mbesa takohwa. Kugadzira matura, kugadzira nhau kana zvinhu zvinoda nguva yakareba, hongu, kugadzira matanga sekudaro. Tinocheka zvakare huswa hwekupa mombe. Kucheka huswa hwekupa mombe. Kupfeka zvakawanda nekuchengetedza mhuri kubva kuchando, kudzivirira chando kana kudzivirira zvirwere zvechando zvakaita seflu. Saka kupfeka zvinodziya nekudaro. Kuvhara zvikomba muminda. Saka tichibva pano takuenda kuchirimo. Chii chinoitwa muchirimo? Kutanga kuchenesa minda, kusakurira, kuona kuti minda yakachena, kuchenesa minda, kusakurira minda, kusarudza mbeu dzekudyara,
Inguva zvakare yekugadzira midziyo yekurima, kugadzira mapadza edu, magejo edu kumarodzera, sakugadzira midziyo yekurima, kupfekedza zvipfuyo mushonga nekuti chirimo chinounza utachiona, saka kudhibhisa zvipfuwo. Tinonyora tichiti kudhibhisa zvipfuwo. Izvi zvinoitwa munguva yechirimo. Ngatichitarisai tichipedzisa nguva yemunakamwe. Chii chinoitwa mumunakamwe? Kupedza kugadzira minda nokuti shisha rava kuswedera, saka kugadzira minda. Kuunganidza huni kuitira chando. Inguva zvakare yekupedzisa kuvaka nekupfiririra dzimba. Tinogadzira zvakare mbeu dzichazosimwa, sakugadzira kana kugadzirira mbeu. Kusima miriwo inoda kutonhorera. Kune miriwo inoda kutonhora kudiki. Saka izvi ndizvo zvinoitwa mimwaka yakasiyana siyana. Saka aya ndo mabasa anoitwa mumwaka yakasiyana siyana. Tanyora pasi mabasa emushizha kana kuti shezha, mabasa emuchando, mabasa emuchirimo nezvakare mabasa emunakamwe.